muchitaura ati kurwaseka imotitaurira ndinoziva kuti mune vana saka pamunenge muchiita mubobobo asana mbovhunza mumubvunzo pandopinda mumataro mune muchitonakirwa munakirwa nemwana saka unokunakirai ndiani pavana yana hasha maningi Boa singeiti. arega yaite hasha Boa singeiti. Shosho manirege mama ndikudza nchiti pamuri kuwanyepira. Ati muri kuzvinzwa. Ndikuzvinzwa mwana wangu. Asi ndida ifambira mabhrovisi. Taendere kuna vaida ire baba. Muri kuzvinzwa baba. Asi maina. Sese nchibvunzo. saka muda kuti chii kuvana venyu nevasikana nevakomana handiri kutoti kuna sekuru kana zvisikwanisika zvibve zvazvo pandiri. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Zapasi Ekajoro tauya mudare masekuru inde manake aiwa ina maka kana muri kuchitarisira mhuri dekani muchifudza mhuri zero muchitungamirira mhuri chora tinachemera rine manake mberi tinotenda kwakadii kunobviwa aiwa mutonere wapere aiwa tinotenda inde kategori tauyawo mudare renyu nhasi dekani ine zvemangerengere zveasekuru Zapasi. Zvino takati tida kuziva kuti vazukuru vamunavo ava vauya kekutanga here mudare kana kuti vakambouya. votanga kukwendera mukati mebanyare kwangu. Tinotenda ndiri muzukuru wenyu mukanya ari kubvunza. Hikani Tinotenda Zapasi. Aiwa pfurirai zvenyu pamberi nematare tinzwe kuti vazukuru ava vauya kuzodiko kwasekuru. Tiyo maka varingira pano kureva kuti aiwa riripo rinenge ratambudza nhandi. Ichokwadi ndini. Tinotenda. Imi mabva kupi imi? Muri muno muguta reHarare mabva nechekuti muchandiregere. Mabva kumakonde. Kumakonde. Aiwa tinotenda. Shungu yenyu ndeyekuti mutambanudzirwe dare renyu natategura nditi. Aiwa tinotenda. Vauya vazukuru venyu. Hikani Vakwira ngoro dzemoto. inde Vazosangana nemi. inde Aiwa tinosiya zvese mumaoko enyu. hikani Tinotenda tata. aiwa harina maka rega nditi kasaiwa pere timika matikaira mukajerekai munonzwa kuti chii chatsudza chatambudza mukati memapare mukati memisha yekwedu. Andinofamba auya kuti muzonzwa kuti chanetsa chadzudza. Zvinondoringira pere asina manake magari kwakanaka kuti vadya
chiguta hakuna chakanaka mberi. Ndaringidza pwere hakuna chakanaka, hakuna magarikwa mukati meupenyu. Saka masvika pano Pambanya kukutumbura yari. Yakanyora kadaiwa mugauru. Muzika anwaro mugauru. Chinga mizei. Handina kufara. Nemararamiro ari kuita pwere dzako. Handina kufara nemararamiro ari kuita mhuri yenyu. Kubva kare nakare vana vachitsungaira. Kubva kare nakare vana vachidzungaira vachitambura. Zvino ndonoringira noringidza badzi paita remitombwe isina kumira manake inonoringidzirana nepwere, kuteedzana nepwere, kuburikidza kuropa rako iwe. Handitatarisa ndaona pane remitombwe zvichireva kuti mishonga isina kunaka iri kutambudza pwere. Pane zvamunoziva here pane zvinotaurwa natateguru kuti pane zviri kutambudza mwere here kana kuti mwaya kuzotandarana tateguru? Hamuna zvamunoziva? Hapane zvadzudza zvaita kuti muuye kuzoona tateguru zvavari kutaura ka? Pane zvakunetsai here mumusha menyu? Chinyara vai zvenyu muripa kuti siye kuna tateguru munodaira kuti hongu kana kuti kwete tichifa? Rega ndivombe nditaure newe hembarume, makanzwa akatumbura vana handiro. Ndoringira zvakare nakare pane remishonga ndoukanopiwa iwe uchida kutsvaga mushando, uchida kusimbiswa, uchiita rawaita uri mangerengere. Pane remishonga ramakatekaedza makare kare ndovamutsvaga raki mushando, asi izvi makazwana mutsvaga mushando mangerengere. Munongoramba muchingoramba inga zvinhu zvekungoti tokugara chingoudzwa wani kumaprofita kunyange kun'anga munonge muchingoramba muchiramba bvumai baba imimi kana makazviita. Akaenda pachiremba vechichava akanopiwa bvuta nemitombwe neaigeza achiita sekuti aite seshumba pose paanosvika. Makaenda pana chiremba wechichawa mukapiwa mafuta nemishonga yekuti muzore kuti pese pamunosvika muchityiwa seshumba. Avo vasekuru nekupakanganwa zvishoma tichatombofunga. Ngariende ritaurwe risatenderedzwe ringuva riripo makandwa rine dzudzu rapanduka nhasi rakutamudza pwere. Bvumai zvinhu zvamakabata kuitira kuti pwere dzisunungurwe dzisarambe zvichitenderera. Tatambudzika isingaiti sekusema tibatsira. Baba imi munadaira imimi torwadziwa nezvatiri kungoita. Daira inyaya dzenyu zvipere ini nomufunga tina handidi kuroorwa here inini. Tarira nhasi vapwere vako vose hakuna anoenda kunogara mumatumba, anogara kana anobara mwana hakuna. Tese muri nhasi hakuna pwere dzenyu kuvanasikana vanogara matumba kana kubata pwere hakuna. Wakambobata here zvizukuru iva mumanja mako? Kwamagangei tora ndiri kureva kuti aiwa riripo rakaitwa risina maturo nhasi mhikisano yarwisana nepwere, pwere hadzichana rugare. Riripo rakamakaita nhasi unoda kupikisana nepwere, pwere hadzichisina rugare kungova kutambura kwega kwega. Ndike pamusoro esekuru. Yekani Inini handingaziva kuti pamafuta vaizvimwe vaita mafuta ndangu noti pamwe ndava vanenge vazvitengera kuti haaite seazulu asi pamutatu kuti waunge shumba kana pakunyari pakaya kumusha chabva kumabasa vakasvika panzvimbo chaivo vanotaura vasikana vataura mutakati ishereketi Muchereketi kuti pese pandaifamba nekubata baba mama ndekuudza imi mamusinganyatsozviteerera.
Zvakanga aritora akanga asina kuziva kuti aisa nhindi yamago mukati memusha, aisa nyuchi dzegonera mumusha. Makatora maisaziva ndezverati, asi nhasi uno zvakutambudza mhuri. Aiwa sekuru, kuvangerengeri kwandaiva ndiri inini Yekani, wandaishanda yekani, jesu wandaizora mafuta yekani. asi handakuziva kuti mafuta aya ane chiya sekuru. Zvinaka zvaenepi Mafuta arangopingo ngandangorasa sekuru. nemitombo ngeri Zvese ndakangorasa. wakarasira pai? Ndakangokanda mudumbu asekuru. Regai kuchira tinatsonzwa mashoko chaiwo chaiwo. Zvinozvawakanorasa iwe vapwere vosava zvavari kuitwa vakaranga namakona ateerana nemhiko makaungana zvavaifanira kunoripa hauna kunozadzisa pawapandukirwa iwe nokupawanocinjirwa. Nhasi uno ramakwenzi akaipa, musha wako wandiremera, sango randiremera. Hanzi ndamuri kuti makarasa kuenga wanipere dzingori mumatambudziko. Ndoda kuti mamuna kunoripira kwamakanga manotora zvinhu izvi. Ndinokuziva vasekuru, zvino munhu wacho Wakaparara pasisiro ndinochaya kuti unoita sei. zvino nhasi ndiwoona makona ako wakuitwa mutakati uri mutakati. Ndinokaita sei vasekuru. Zvotoda kuti aiwa riuchirwe rigadzirwe ugone kutakanura pwere ziva nomana kezi. Ndinotoda kuti rigadzirwe rochirirwa chipweredzwa nomanake. Ndosaka tasumukawo vasekuru kuti kana zvichikwanisika. Sekuru unotoshaya kana murume anotokumisawo munzira, unotoita kunge murume iwe uri mukadzi. Zvino unoti manake here naiwe wembarume? Manake here kana pwere chidzidzikana makatarisa. Taingotora kuti tisingazivi vasekuru kuti zvinozoshanduka. Ko makangei vachikaira kwose kwamaenda muri kuramba muri pamwe chinyi uri kuramba zvaunoziva? Asi munhu wacho wandikatorera manje hapachina. Ndodii zvawaienda kumisenzeketo waiendepi? Hanzi vamaenda kumusenzeketo maendepi? Kwaishandira? Kwamaishandira. vaenda kubasa. Waienda kubasa kunani? Ndokwamakati regai musimbe muwane ushene upfumi zvinoma wane Hapana chandawana. ndo mabasa eushereketwa. Vana vese vavo ndotadza kuti zvakanaka musi. Kwechikomana chiripi? Vakomana havana kuita zvavo variyo. Zvinova nemanake here? Hapana manake. Vakomana vatoti isusu kuti tiende koko vabatikana vachitokubata iki tokukwadzira ikoko nekuti taneta vamwe vamwe vanobata zvinooneka vamwe vanoita misha inooneka tosvika nditotora nevamwe vana vevanhu tangu titora vekutamba navo mahumu nhasi ndatora maona ndasika handipedze mwedzi nemukadzi. Motenda chakusvidzai mukati merinobanya makachikonzero ina handikushiyai mandinzwa ndimi maritsvaga ndimi mandivhima handiro zvino zvamandivhima ndimi ndinosiya dzaanjuma dzisisina nyanga. Ukupera kukurukura nevazukuru venyu adze kuti kubate miromo. Yekani. Imimi chanyanyo kusumudzai baba vari pambera. Chakusumudzai baba uyai kumberi kumbisa tibogona musaende kuseri kwaamai. Chakusumudzai nhasi imimi kuti muye kwatateguru dzapasi chii. Imhuri vasekuru. Yaita sei? Mhuri yatisunga. Nokuti zvinotodi toramba tisina here dzimba. Tingotamura todii tikatoka munokwanisa here kutichengeta pamba. Vana vari kubvunza. Imi mukati chii manje? Amai vakati zvinoti ndogara here tataone zvekutovana. Ngatisumukewo timboonawo kwatikambonzwawo.
Baba vana ava vanomboya kwamuri here mune rimwe remazuva vachikubvunza imimi kuti tiri kubatai kun'anga kana kuti kumaprofita makavati chii? Ndaingova rafurawo kanoziva baba kuti auye mwana achitaura iye achiziva zvaakamboita mhaka haabvumi. Saka ndaingoti nokutadza kugara mudzimba dzenyu pamwe hameno zvamutaita. Imimi nyaya yamataurirwa panapa mudare natateguru dzapasi yekuti makaba maive nemishonga yamakapuwa kuti muinhikirwe mukurudziro pabasa ichokwadi here? Ichokwadi. Makautora kopi rini? Handakautora kudhara. Kudhara kwarini? Zvokuti ndatova ne 20 years ndinawo pandikautora. Kubasa kwenyu maita basa rei ramakasimudzirwa? Ndaisenza paCrystal Hope. Muchiita basa rei ramakasimudzirwa? Pamakatotora mushonga wayo zvakachinja here? Vanhu zvakachinja here muupenyu hwenyu? Hazvina kunyanya kuchinja zvezvandaida. Maingochiwa chete? Imi maida kuita sei? Ndaitoda kuenda paumeneja. Makazogumira pachii? Ndakangogirira pagrade 2 handakukwidziridza. Nhai amai, chatambudza kuvana venyu mimi ndimi nyakubereka chazenazita kuti zvechiwa muti aiwa regai tisumuke nevana nababa yanga iri nyaya iyeyi avataurawo zvavo baba imimi ndimi nyakubereka chiri kukunetsai pavana venyu chii? Inini chanyaya kundisumudza chanyaya kundinetsa pavana. Mukomana mukuru achiti akura aita jaya tikazozvanza mukadzi angu zvana baba ivo akurora rurukwe musikana apinda haapedze vhiki anongozi nemurume ndikuona murume bva pamba pedu. Todzoka baba tubhodii wone zviri kuita vananzi aiwa irafu mona kobvira nekugara anenge aine rafu pano pamba kusvika sikana isa hapana akapinda mumba hapana murume vakomana kuti vana mwedzi 2-3 aine vana vevanhu. Ndikafamba nevana ndaitanga chamboita zvekunzvenga ndega nevana ndichena maprofita hapana ndaingonobata murume ndo yandosingobvunzwa ndiri ndega ndichiramba dzimara mukomana mukuru azouya akadhakwa akati baba ndiudzeyo chokwadi sei mimi kukufamba maprofita kwese ngozi ndimi zvanzi maprofita emazuva ano anonyepa choudzwa namwe kuti mhanyapo endayo pana sekuru apa pana mbuya ari papo ndoendowabata ndotaura baba ndo zviripo izvi vairamba zimaramba kufamba kwanaita ndazotokurukura nedambudziko nemunini wangu akati inini sisi handawo kuenda asi ndakangodza kuti mukaenda kuHarare kuna sekuru anodzidza pasi vari kubatsira zvisingaiti vakanga vamboda kuramba. Mukomana mukuru akati pana pezvo mudhari wekopedzisira ndichazotopinda inini jeri rozi ndakuuraya. Saka tazosumuka nawo tikati handei kana zvichigadzirwa zvigadzirwe muchiri kurarama pakuti vana vasaratambudzika. Vana vakasiya vamwe vana mushama wane vana vamwe vana vakwasha vamwe vana varora muchairudzisina kana mukwasha kana muroro ndozvandisumudza izvi. Tichitika kuchengeta vana kuti vanatsokura rekaitidzwe asikana tanga ine makarukwa mumusoro atete. Inini ndaienda dzakatanga dziri huku ndairota ndichirara nababa ndichirota each and every time ndichirara nababa ndichimboudza mama ndiri kurota ndichirara nababa. Inini ndiri panapa handina mwana handina mbobvira ndakarorwa handina mukomana handina kana murume kana wemunhu zvake anotombondisi handina. Zvinhu zvaigara zvingondinetsana nhasi zvinondinetsa. Ko baba hapana here zvamakamboita baba unotaura kuti handina. Ko mama imbondibvunzirewo baba handina. Saka naizvino mama ndiri kwakazondudza ndaudzwawo nemashamwari kuzvibhurani kuti kune asekuru wedzapasi vanoshandira ndopo wakazoti apana wangu uchihandei. Inini ndiri ndega ndandaneta kungofamba zvingonzi zviri kuda baba wako namai vako. Baba wangu achioma musoro. Saka mama wandofunga nekuzonyengera kwakaitwawo baba ndokusozosimuka kwawaita. Ndikutorwadziwa nazvino kuti baba zveshuwa mungaite basa rekunditisa kana kuti pamwe kana murume handina kana mukomana ndotombodisi. Baba mimunobhohwa uri wenyimi anotobuda kurohwa. Baba anobhohwa kubva rini izvozvo ndine makore mangani ndine makore mangani mama ndichibvunza baba ava ndichirara nemurume wandisingamboziva handina kana murume anotombonditisi. Ndinobhoekana mama ndosaka ndikazokuti munoita senge muri pamwe chete. Ndinobhoekana ndinorwadziwa shuwa sezi yangu handina kana murume handina kana mwana kana dai ndikambomitiswawo zvangu zvitombori nani ndingodza ndine mwana wangu handina hangu murume zvinondirwadza isingaiti. Mazvinzwa here kuti vakatora uri mushonga werake kuti vasumudzirwe pabasa? Ndazvinzwa but zvinhu zvokuti baba vaifanira kudaira pandaifamba ndichiudzwa vaifanira kudaira kuti pamwe ndakatora ndisingazive but baba vaingoramba kuti handina kana mushonga wane wandinoziva zvimwe chete nemunomongo wakutanga kuramba pasina kuzoudzwa nasekuru kuti pane mushonga wamakazotora wakadai vabva vashaudzwa tononzvenga nekupi ndozvaingotiita kubvira tiri kuno. Atete vari pedyo vane heti
Chii kunetsa muupenyu? Hatisi kuroorwa, hatina kaisena, ndakatombobva ndakatombonyengwa kana zvokupinda mumba handina. Baba chaiva tichivabvunza vaitoramba vaigona kutokutananisa tichibva pano uri kundinyaudza. Mama tovabvunzawo vongoti baba venyu havadi, havasi kuda. Mwana makore mangani? Tatone makore akawanda isina mumbororwa. Kuimimi vasara inini handitorino kana ndichitofamba varume vanotondiona kunge nditoriwo murume biya yavo kana kuti wambonditosina isisi zvakamira sei handitorina. Ndikaenda kumaprofita ndokunzwa kuti baba wenyu wakabata mushonga, kuya kuzovabvunza kuti baba shuwa makabata mushonga here, baba vanoti kwete ina handina chandoziya, zvenyu kutadza kugara nevarume wenyu weyo chii. Ndikati munoti ndotadza kugara nemurume wenyu, ndambomwana here murume wacho wamoti kutadza kugara nemurume, dai ndambowanawo kana chikomana chinoti tisi ndotoshaya kana nemukomana anonditi siwo zvangu mirapo nekuda kwababa ivavo. Tichivabvunza vanenge vachiramba. Vakarega idzoke kwamuri musandaenda kuna tatekuru Japasi. Imimi machena musoro kudai vanasikana venyu vatomatsikombi vasina kupinda mudzimba. Imimi mega makambozvitsvagawo here kuti sei vana vangu vasiri kuroorwa kana kuroora? Handikambozvitsvaga. Mune utsinyika? Zvinogona ndo utsinye hwacho. Kuti handikakwanisa kuzvitsvaga. Sei musina kumbuti regai ndimbonotsvaga kuti sei vana vangu vakura kudai ndisina kubata muzukuru? Ndaingotiwo pamwe munyama yavo hamene zvakakuita. Asi kupa kana maiti munyama kupa vaizouya vachikuti mimi takubatai maidi kuti handii kwamataurwa ikoko. Ndaingoitawo kuti zvivana izvi vanokupenga havana. Aiwa tiri kuti imi maidi kuenda nevana vainge vabatwa kwacho kuti hai mabatwa mutina pana chandoziva handii kwamataurirwa ikoko. Anatsononditsanangurira kuti ndakaubata kupi mushonga wacho. Kuti ndaingowa nemi ungoti kukura kwangu hakuna mumwe mushonga wandikabata. Ndauziva kuti wandikabata wacho iwowe ndo waikonzeresa izvozvo. Ndozvandaingofunga. Saka ndaita mungaende kuvana. Tateguru. Hekani. Ndanga maita mane kuti pamukana kuti ndinzwe nhunha muchiteererawo vazukuru venyu panyaya yamakapandira yekuti baba vavo vakabata zvavanga vachiramba. Ndimi munoziva kuri kubviwa, ndimi munoziva kuri kuendwa nemwere dzenyu dzauya mudare renyu kutsvaga kupona. Tateguru. Inde. Woitwa sei kuvazukuru venyu ava? Mushonga wakabatwa woitwa sei? Ndoringira ndoona kuti aiwa zvaratobatwa rinofanira kuti rigone riende riparadzwe pwere dzisunungurwe. Zvamakabata sekuru ndati zvigadzikiswe zviparadzwe pwere dziwane manake mukati merarama. Ndikaringira ombodo dzavo hapana kana ane gwatiwi kana mumwe chete. Anda muna mari. Hamuzi kushanda here? Hapana ari kushanda isa. Regai tipandirwe dare renatateguru kuti zvinopoitwa sei. Zvazoita raakuda kuti iyewe marume achidozvirevera oga pachemene otaiwa ndarinzwa ndiro nderechokwadi obatsiridzwa. Ndirakuda kuti munozvirevera mega taiwa ndarinzwa ndiro ndakaita kuti mhuri wane pakauri mutakati. Maka muri kutakati. Zvakanaka isoko ndikurinzwa. Maita muroi. Ndozvikutaurwa kana nokuti maroi avana kuti vasaite dzimba vasawane mabasa munowirirana nazvo here? Ndingaparambe sei kana sekuru zvito zvavataura. Muri kumanikidzwa nasekuru here? Chidzokorerai mashoko enyu muchitanga musati zvavataura ndizvozvo. Imi taurai zvamunoziva. Aiwa ndiri muroi zveshuwa. Nekuti makaita sei? Ndakatora mushonga ndisingauzivi kuti uchazondipira mangwana, uchauraya kune kuvana vese. Saka ndakukumbirawo kuna sekuru kuti zvinondopaitwo sei ipapo. Handi voga vemisha mizhinji vese nevevakoma nevaninyina vari kungotambura. Gona iro harisi kubata pwere idzi basi, riri kubata musha wese. Ko vanonga vamwe vanoparara iwe uri kurarama sei? Vanhu vamwe vari kupera kufa muri kusara sei?
ndakoma wake nevanina vake nevana vemukoma zvikazi baba edu harina kutekaira manakeiro rakasviba rinenge rorema mhaka rine mhikisano. nanhasi vamwe vane vana venga vachidzokera vanenge vatofambirwa nevabereki vavo. Ishereketi hombe Ishereketi mukuru ndobvuma asekuru kunze kwemushonga wavakabata iwoyo werage wekuda kuita maneja atateguru, kune zvimwe here zvavakaita iyo shereketi? wene nhau zvakare iri kurerengwa nevari kumhepo vari kunzi aiwa zvakare wene rembobobo. hanzi kunzi muherere mbobobo. zvimwe zvaingotorwa achindovata zvake nevana vake. Izvo kaizvo shereketi ima hamuzvizive here? Mubvunze kuti iye zvaari nekukura kwaaita haasi kupfimba here maroto? Ane kukura kwamaita uku hamusi kupfimba here mumigwagwa umu? ndinopfimba vasekuru. Muri kuita bonde nevakadzi vanhu vasingazvizive? ndinongonzwa vanhu vachingotaura asi hapana chamunoziva. Ko unokotsirei kana ari masikati wakavata? Unokotsirei wakasvinura? Haana nguva uyu anopombora pose pose kana kwakachena. Unopombora pose pose kana kwakachena kubudikidza nembobobo wamakabata. handinobvuma vasekuru, handipabvumi nokuparamba ipapo. Nekuti unozviita anotozvinzwa kuti pane zvaaita. Asi ima muna ruchiva here nevakadzi vomumaraini? runenge rurimo. Maana makore mangani ekuberekwa? Ndane 65. hamusati maneta here kupombora vana nekupombora futi vanhu vomumaraini, vakadzi vese vomumaraini mamunogara? hamusati maneta? mushonga unenge wakatemerwa muchuru. Mbotitaurai ateguru vaseka imbotitaurirai, ndinozva kuti mune vana, saka pamunenge muchiita mubobobo asandamboubvunza mumubvunzo pandopinda mumataro mune muchitonakirwa munakirwa nemwana. Saka munokunakirai ndiani pavana venyu? iye ana hasha maningi. Zvinobhuwa singaiti. Regai aite hasha. Zvinobhuwa singaiti. Shosho manirege mama ndaikunzai muchiti pamuri kuwanyepira. Ati muri kuzvinzwa. Muri kuzvinzwa mwanangu. Asi ndidai fambira mabhofisi. Taende here kuna vaidaire here baba. Muri kuzvinzwa baba. Asi mairamu. Zvese muchibvunza. Saka muda kuti chii kuvana venyu nevasikana nevakomana? Handiri kutoti kuna sekuru kana zvichikwanisika zvibve zvazvo pandiri. Chitarira ka zvazvakaita iwe ndiwe wakonzera nhau dzose pamusha pako. Vanoda kuti patekairwe vapwere vagadzirirwe rechikaranga, vasunungurwe, vatsunurwe kumadzudzo akaipa, vasanyengiwe. Hanzi ndimupara nzvongo werese riri kudzidza vana, saka pamusha penyu panoda kutekerwa, panoda kusvikwa kuti pagadziriswe kuti mhuri igare zvakanaka, vana vane varume, vana varoore. Zvakanaka iva sekuru, ndiri kupanzwa. Handina kuti endai munobayana, kwete. Handina kuti endai munotemana, kwete. Ndati ndiuye ndikurangirei, ndikurongerei nhoroondo yetsome yechiraramo kuti mungararama sei nepwere. Handina kuti endai munourayana kana kunoita gakava kana kusimudzirana mapfumo, asi mauya pano kuti mubatsirwe musunungurwe. Ndapanzwa sekuru. Nditsitsire iyoyo anopinga uyu.
ndiri kunyanya kutya manje. Wada kuramba uchimupombora. ndozvavarikunda kuramba chingotitsitse imi munotobhowa stereki sekuru dai zvaigona kuzvibvisa pawari papa zvobva ngazvibvise tiri muno sekuru kana zviri chinzwa nazvo pawari papa kana zviri kumba sekuru tikumbira kuti munozvibvisa shoma muramba muchiita mukadzi wenyinga mukadzi wenyu munaye wani mashoko ekuti tandisingambofanire kukuudzai baba nhasi uno but ndakukuudzai ti mukadzi wenyu munaye but munongoramba mungorisika-sika nesu vana tikakutadzirei mukadzi wenyu munaye wani isi todawo varume todawo vana vedu mukadzi wenyu hamuna makazvisarudzira mega simakukwanisa futi kuchiva isusu vana vachona sekuru kana zvichiita tinokumbirawo sekuru ndinokumbirawo hangu kutoti muvabvise kana zviripo kana zviri kumba sekuru muvape mutombo wekuti vanozvibvisa uye nazvo sekuru ndikukumbirawo zvangu ndiri sei nehangu ini ndakazvimirira sekuru ndinokumbira Zvinorega ndikutaurire mupwere kana ndotekaira ukaenda mberi kwangu unenge wanditanangira nhandi. Handina chiwereketa chikurukura musaende mberi. Ndo vari kumhepo vanenge vachiona tsome dzacho kwadzakananga. Imi ndimi maita dzudzo ndimi munoenda ka munorigarira pasi marirongedza kana marironga aiworozorwazve semadzogira maita modzoka zvepa pakati perinobanya handiro rotekaidzwa manake mose makaringira. Imi ndimi mauya saka munodzokera mukati memusha monoronga mogara pasi nevanakomana vose varipo rotegaira gamanake. azvinakidze izvi mishonga yacho iri kupi nhai baba? Hawo mafuta ndakarasa iwoyo ndiye uriko upi wombobo uriko saka muda kuita sei nawo? ndichatouya nawo kwasekuru hamene kuti sekuru ndakutorasirira kuna sekuru hamene zvavanozogadzira nawo. Matare anorema anoda kutekaidzwa kuti rifambe nasuna mataiwa regai muuye muyambudzwa ndiro chiendei kamunoyambuka nenzira nemakwara mberi. Asi kuya kwamaita moenda mukati memusha monoronga kuti ritekaire zvakanaka zvisarambe zvichiitika. Zvakanaka iti changu Ane rebvunzo hanzi mune mubvunzo here? pamusoro esekuru Hekani handizoti parinosvika tinogadzana dare tese takadai nehasha dziri mumusha nodzikunde retiritega imba hamungarigone muri moga kwete. Hanzi hamuri kundi muri meyoga Hamuna vamungasimudze kuti munodzokazve nekuti vose vakaringira musha iwoyo ndo une ushereketwa. hanzi hamuna mungasumudze kamera mungasumudze kuti mugozonodzokazve nekuti musha iwoyo ndounozvireketwa. zvautoda kutosumudza kasekuru endi saka kana sekuru tingozodzoka totaura nasekuru toatsumudza sekuru kumba tinenge taronga musi wacho then sekuru toatsumudza vouya musomere kamwembe kari mumudanga kachona zvikatengesei wosumudza sekuru zvinhu zvinake ndozvandikureva zvanayo. Ko dzimwe dzakaendepi? dzakangofa Zvino dzikapera makuenda kuvanaka. hanzi kupera kwepfuma yemudanga imwe chete yasara ikafa zvakuenda kuvana. Harina kumira manake iri. Saka vamai vangu kuti tongonotengesa iyo todzoka toonawo kuna sekuru toatsumudza Harina makairo kuti dzichapinde mumwana vanorigarira vokurukudzana nezvizukuru handiro vorongerwa vorongawo nemakwara vana vowana nzira vovhurirwa masango vogara voga mudzimba
inga vana vavamwe vanotakura vanhu handire kutanga dareke. Mandinzwa? Hanzi munonorigarira pasi moronga moisa musoro pamwe chete musaite makakatanwa munyambuke. Mazvinzwa vanasikana. Chiendai munogara pasi musaite rusha. Mukanokonzera rusha munoramba muri pakuchema. Nekuti bambo wenyu akatopfeka rubhurukwa rwakatarira kumashure kuvharira zvose mashure aya. Bambo wenyu akapfeka rubhurukwa Kwose kwaanotekaira habatwe uyo. kuedza kuti vanenge vachitsipika. Kwose kwaanotekaira anongonzi hana chainacho nekuda kwemakona ainawo. Ndashupika mumushamu mwana akanodoro ndonopedza rasha mwana akona mwana kwanhingi kanzi uyai pano mai nhingi mwana wangu ari kurora anokudza kuti wewe vamwe ndo vanoda kudyira kwawenyu. Ndashupika handirambi. Handiro erere kutenga handinotekaiza ini. Hanzi handinodarire kutanga randotekaiza ini. Vazhinji kana varireva vonera vanodana kana ndouya ini mondoro yacho vanotaura kuti aiwa auya mugarangosi makachikonzero tinenge ndakuita rinenge ranzi riitwa navakuru risina vana vadoko riri remhondoro musungudurwe mugadzirirwe manake. Dai Mwari vadzima vangu vandibatsira. Hai ndashupika. Iriko inonzi Mupumangosi wevana, iriko Mupumangosi wevakaranga vakuru vemahomberume vanyare. Hanzi iriko Mupumangosi yevana, kwoita Mupumangosi yevakaranga, kwoita Mupumangosi yemahomberume. Zvose zviripo zvinogadziriswa. Handisi pwere ndakauya kare papwerei. Handisi pwere ndakauya kare papwerei zonunura vanotambura nevane madzidzi. Tinotenda muchiri papo tikubatei muromo atekuru. Ekani. Vazukuru venyu vamwe vari kuona pachivhitivhiti vasiri pano vachanoona mberi. Vangada kuziva kuti ndeapi matambudziko avangauya kuzobatsirwa kuna tateguru dzapasi. Kana ndauya kumatambudziko ndinobata edzimba dzakaparara. Ndinobata zvakare zvevanasikana vanotsvaka mabasa. Ndinobata zvakare zvekurarama kwese nerekubatanidzira reningirike akawanda akandikataura pamwe anenge anonyadzisa ndotaura. Ririko matambudziko emasari, ariko matambudziko zvakare ezvinobata zvesikensa, ingava yemazamu, ingava pakati pemanhingaya, inde ingava inoita senhuta inoboora nyama yese kuzvimbei. Tine mutembwe wandinoseenzesa unorapa chiri chocho. Vanonzikwa kune vamwe vanasikana vanoteera kasingagumi. Yekani vanogona kuuya kuno zvakare. Rinotendwa rose. Tinotenda vamwe havasi kuwana vana mudzimba umo dzivanadzo asi kubata pamuviri. Rose remadumwa anopfekedzwa vanasikana ese anorapwa anodzimwa. Rose rekuerera mvura zvose zvinodzimurwa. Vari kunzikwa tateguru. Kune vamwewo zvekare vari kunzoko vanoti mumusha medu mune vamwe vakaromba saiyeshereketu. Vane madumwa nezvikwambo mukati memisha yavo. Mibvunzo unenge uchibva kuvazukuru kuti munozviitawo sei izvozvo. Rinorapirwa, rokumbirwa, roenda, ronozoretswa kana kunoparadzwa, rokomudzirwa, kubatwa kwezvikwambo, kubatwa kweushereketi. Kune vamwe vane varoyi mumudzinza ravo vapedzwa nevanhu vakapusirwa uroyi hwemadzidza okuyamwira. Anoparadzwa ose ndinotekaidza makachikonzero tinenge ndoriita ndoga ndomene. Vanonzikwa tiri kuteerera vazukuru vari kunzwa hameno kana pane zvimwe zvamasiya ndozvati zvakawanda
pane zvimwe zvihombe here zvinodzudza vazukuru venyu zvavanouya kwamuri? Zvevarume vane nhengo dzisingamire vari ngori mumba vakagara zvavo. Vangu vakadzi vega vega. Zvisisa pasina zviri Hakuchina pasina vanogadzirwa vanogadzirwa magachikonzero rine makona aripo ushereketwa unenge uchitodaidzwa. aiwa pari kunzikwa tateguru. Inde Tinotenda. Aiwa tinotenda vazukuru venyu vari kuzvinzwa. Zvino munobvuma here kutaura nevamwe vacho pambozhanhare vanenge vari kure vasingakwanisi kusvika pabanya renyu? vanotikurukura nepwere vokurukudzana nepwere. Tinotenda. Imirangu badzi kupendirwa nekupanda rinodiwa nerinogadzirwa rava rine manake mberi. Aiwa tinotenda. Regai tichimira pano tidzokere kuvazukuru venyu ava tigozonzwa kutiwo kana vazokwanisa kuzodzoka kwamuri vanodzoka rini. Ameno baba muda kuvimbisa kuti muchadzoka rini kuna tateguru tichivhara dare rineri? Tichanogara pasi pamwe chete takadai nevakomana ndo vachatipawo kuti todzoka rini. Tikaona tadzoka vati hatidzokai musi wakati tobva tadzoka. But hatisati tava nedheti dzokuno kuti tingadzoke rini nekuti wafamba apotana apa tichanotengesa kamwe mheke kwasara kacho kuti tiwane mari yekutsimudza vanhu vese kuti tizouya. Kuna yasekuru Ekani shereketi munhu wenharo kwa inde zvino akasvika ikoko akati zvandezvenyu nasekuru dzapasi zvamaita izvozvo. ndinomuroverera hoko yekutambura iye ndiye anoparara. Maka ari kutambudza vana vake ngaatambure iye. Aiwa panziko ari kuzvinzwira chiri musakasaka chinozvinzwira. Vakuru vakati vakomana musanditange ndiri mukona udorwa. Kana mandidana mandidana, kana manditokonya manditokonya. Aiwa tinotenda ngairire zvayo ngoma tasekuru vasununguro. Tinotenda tateguru. Mukanya atenda mukanya auya. Aiwa rinotendwa mukaurwe. Tikaroka rine manake mamunotekaira vapweri. Tinotenda tateguru. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063.